Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini ndauyawo kuzokonfesa rimwe drama randakamboita. It was last year ndo pandakaita drama iri. Zvakaitika mukomanashi ndezvekuti pabasa apo pataishanda paNext Door painge paine vamwe single mom. Saka single mother ava vainge vachangobvawo mukurambana nemurume wavo. Apa vainge vakabatana sei. Saka ivo vachinorambana nemurume wavo vakabva vazorasiswa nechikomba chavo because chikomba chavo chakabva chazowana futi imwe mhenya kuJoburg uko. Saka ivo vainge vava kungogara vari under a lot of stress. Ininiwo ndo pandakabva ndazowanawo mukana ndokubva vandipa mukana vakabva vati ndinokumbirawo kuti kana ndikakupa mukana usazoputsa moyo wangu. Ndikabva ndati aiwaka ikoko ndiko kwatinodanwa tichiuya uko kwekunzi kana ndakupa mukana usazoputsa moyo wangu. Ndikati uya kuno my love, uya kuno my love. Ndokubva tatanga kudanana. Saka mukunodanana kwedu uku tainge takavimbisana kuti hataifanira kuti tinge tichizoita bonde tisingashandisirane dziviriro, but nemastaira awa akati kuuya mukoma nerimweni ramazuva ivo vakati zvavo vakarara nedumbu ndiri pamusoro pavo. Ndipo paya pandakabva ndazotokaruka ndava kunzwa kuti zvinhu izvi zvainge zvatosiyana, kamunakiro kacho kainge kasiyana. Ndikabva ndati pano handichatoregedzi nekuti rainge raputika. Ndakazoti ndichidongorera ndikabva ndatoona kutoti rainge ratobva pasikarudzi yangu kwangosara chiringi chiya. Ndokubva ndangoramba ndichingoenderera mberi. Ivo vakazotofind out after ndikatoita sekunge painge pasinawo chandainge ndichiziva. Mukoma takazongocontinue throughout the night tichingoita bonde tisingashandise dziviriro, but kubva ipapo manje ndo pandakabva ndazosangana neurwere. Mukoma ndakabva ndazoita NSTI. Kuchidzokera kwavari manje vakabva vatanga kupopota vakatopomedzera inini ndokubva vatonditi saka unofanira kuti unge uchindibhadhara because wakandipa STI. Ndakarwadziwa mukoma ndokubva ndaita zvimabhinda uko ndikabva ndazvirapisa zvekare ndikabva ndavarapisa mother ava. Apa inini navo tose hatina mapassport, saka kuti tinge tichienda kuchipatara takasvika kuya ndokubva taona kuti pagedhi painge pakasunga kusunga play painge paine mapurisa ainge akatopaka padhuze. Ndikati apa tikangogara tasvika chete tinobva tatohakwa. Ndokubva takona paya tikabva tazoenda kune umwe private doctor uyu ndokubva azotichaja 700 rands pasina mapiritsi. Apa imwe yandainge ndavapa mapiritsi acho mukoma tichizonomatenga muclicks munhu 1 piritsi rainge richida 400 kosi yacho iyoyo. Ndokubva ndangobuditsa mari, ndakabuda mari within a couple of seconds. Apa munhu wacho wandainge ndichibuditsira mari ainge akatoita kundimudhurira. Mukoma nashi ndakabva ndati hazvinei hazvo as long as ndakwanisa kuzvirapisa. Apa kumba manje madhamu vainge vava kuita sekunge munhu ane shavi. Ndakati ndichinosvika mumba madhamu vachitoti ivo vainge vachitoda bonde. Ndikabva ndati alright, ndina umwe muchinda wangu uyu ari kundikwereta. Saka muchinda uyu sezvaunoziva kuti ava nenguva achingondikwereta mari iyi, saka anditi ndinge ndichiuya kumba kwake. Mira nditange ndamhanya ndobva ndanotora mari. Madhamu ndakatovasiya vakatsamwa vakaita kumudhura kuti ndakudza kuti yatitange tarara tose but uri kuramba. Mukoma ndakangoti ndichingobuda ndikabva ndati mwari wangu. Ndakabva ndatsvaka hangu zvimabhodhoro empty bottles eblack. Ndini uyo ndikabva ndati kutavern ndakaudungira hwahwa mukoma, but hwahwa huya hwekuti unenge uchidungira very fast kuti udhakwe. Musi wacho iwoyo haudhakwi. Apa kamari kandainge ndiinako kakabva kapera. Ndakati ndichidzokera kumba ndikatoti panapa ndinofanira kutoti ndinge ndichitomboita drama chairo. Ndini uyo ndikabva ndakurura zvangu trouser ndokubva ndasara ndakabata trouser mumaoko ndiine boxer short. Ndikabva ndatanga hangu kuimba ndichidzokera kumba. Ndakazoti zvino ndasvika pamba manje madhamu ndakanyatsokuvaona vainge vakatogara zvavo panze pamabhaketi neshamwari dzavo. Ndini uyo ndikabva ndatowedzera. Mukoma nashi ndakati ndichingonopinda pagedhi ndokubva ndatanga kukambaira. Apa ndainge ndichitoimba zvangu kasong kaya kababa harare kekuti ndoridawo stambo. Ndokubva ndanopinda zvangu mumba. Vadzimai vakabva vanditevera vachipopota vachiti wandinyadzisa.
ndaiti vachipopota kudaro inini ndainge ndichitovawainira ndichitoti ndorida stambo. Vakabva vandituka paya ndokubva vabuda panze. Mukoma takaita 7 days tisingawirirani inini namadhamu. 7 days dzichinopera ndopandakabva ndauya zvangu ndakavatengera kapresent tikabva ndati very sorry mukadzi wangu, ndichiita zvose izvi mukoma ndaitya kuti ndinge ndichivapa njovhera vamadhamu vangu ava. Ndo drama ranguwo iro randakaita mukoma Nashi. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi ndakapinda pagedhi ndichikambaira ndichiimba ndoridawo stambo. Zvakangooma hazvo vedu we. Ngatitaurei navo mukoma vedu ava mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma Nashi, can you please post my story as hidden identity? Ndauyawo pano kuti ndinge ndichizoreurura izvo zviri kuitika pamba pedu. Neniwo mukoma ndinogarawo kuZimri Park, but baba vangu vane dzimba 2 kuZimri kunoku. But pamba pedu mukoma mamaid anongoshanda for 5 months. Kana vashanda for 5 months vanobva vatodzingwa basa. But idzi ndo mhiko dzababa vangu kuti ndinge ndichizozviziva mukoma chinzwai zvakaitika. Painge paine umwe maid uyo akamboshanda pamba pedu. Mai ava vainge vari vechikuru. Apa vaifarirwa sei nehanzvadzi yangu. Saka hanzvadzi yangu uyu akati ava kuenda kuuniversity ainge aine mountain bike rake iro raainge achifarira sei. Mountain bike iri akabva azovapa mai vaya avo vainge vachitishandira, vainge vatori vakuru than mama vangu nababa vangu. Taitongovati gogo ende vaiva nemoyo wainge wakanaka sei. But one day mukoma takatongoti tatongobva kuchikoro tikabva tasvika pamba painge patova neumwe musikana munyowani. Ende izvi ndo patakatanga kuzvinotisa kuti pamba pedu after 5 months musikana anototi ange achidzingwa. Ndikabva ndabvunza mama kuti why have you fired granny? Then mama vakabva vati ivo mbuya vaya vainge vakaba mari. So this is what we used to think. Ndo zvataigara tichiudzwa kuti vasikana ava sezvo mumba medu muchingogara muine hard cash at all the times, so all of these maids we must keep an eye on them nekuti imbavha. So it happened kuti one of my friend then took me kumbare. Takati taenda kumbare kuya whilst she was just looking for some stuff to buy. Ndo pandakabva ndazofananidza umwe mukadzi ainge akatobata tswanda achitohodha mavheji. I then approached that old lady. Pavakazotendeuka kudai so vachicheuka ndo pandakabva ndazoona kuti ingawani she is our former maid. But ndakabva ndaona kuti the way that she had grown thin pavainge vari kumba kwedu vainge vari vagiant, but now iyi vainge vaita kupera kuita kunge munhu ane chirwere. So we started to chat paya. Ndokubva ndavabvunza kuti nai gogo, what happened to you? Kasi makamborwara here? Gogo ava vakabva vazoti ivo vainge vakabatwa kensa yechibereko. Ndokubva vazonobvunzwa chibereko cheche. Ndikati how come gogo? Ivo vakabva vati ko baba vako hauzvizivi here kuti baba naamai vako vane zvinhu zvavo zvinorara nevasikana vavo vebasa? And I was like, what are you trying to say? What are you trying to tell me? Gogo vaya ndopa vakabva vazoti kana ukawana mukana uzoya kumba iwe. Ndokubva vazondipa namba dzavo. So she was not on WhatsApp. I had to immediately call her. Ndichisvika kumba ndokubva ndavafonera. Ndakati ndavafonera, she then gave me directions. Ndokubva ndazoenda kuHopley uko kwavanogara. Ndichinosvika pamba pavo, she was just in a sorry state. Munoziva kuti inonzi nhamo. I felt so sorry for her zvekuti dai kwanga kuri kunzi ndainge ndava kutokwanisawo kuprovide something I could have provided for her. I wanted to cry. Vakabva vati mwanangu usachema zvako, usachema, chitotenda Mwari. Kana vainge vasiri Mwari ndingadai nditori kumbudzi kumakuva oko. Ndikati like what happened for real? What really happened naigogo? Ivo vakabva vazoti hanzi
vakapinda basa mushure mekunge vangosangana nababa vangu. Baba vakabva vazomisa motikari vakavabvunza kuti naigogo hamusi kuda basa here. Ivo immediately vakabva vabvuma, but it seemed as if my father was targeting this old lady's daughter, but mwana wacho akabva azodanwa neshamwari yake who was working in Bulawayo ndokuzotosevhiwawo kwaakazoitwa. Saka ivo gogo ava vakabva vati instead yekuti basa iri ringe richingoenda kuna someone, chimirai ndinge ndichiuya ndichizokushandirai. That is how this old lady started working for us. Saka ivo vanoti from the very first night pavakasvika pamba pedu vakabva vazopiwa gumbeze, but vachinotarisa gumbeze iro racho ravakapiwa kumupendero kwaro uku vakati rainge rakasonererwa micheka yechivanhu neimwe micheka yakasiyana siyana. Gumbeze iri vakaramba kurifuka on that night, but havana kuudza vabereki vangu, vakangorara vakafuga juzi ravo. But vakati vachinomuka mangwana acho ndokubva vazoona kuti vainge vakafuka jira iri, kusaziva kuti jira iri vainge vakarifukidzwa nani, nekuti jira iri vakangoripeta peta ndokubva vanoriisa pamusoro pebhegi ravo ndokubva vadzokera pamubhedha vakabva vafuka zvavo jaketi ravo. Mangwana acho makuseni vari pakati pekuzvibvunza kuti ko chii chainge chaitika pakunowaranura mubhedha, ndopavakabva vazoona kuti mashits awo avainge vakawaridza madeko acho, mashits acho ainge asiriwo, but painge paine mucheka wered. Vakabva vazodana amai vakabva vazoti ndo mashits acho iwayo avanofarira, but mama havana kumbopa explanation yekuti saka mashits awa akaiswa nani pamubhedha inini ndakarara. Mama ndokubva vangotanga kungoita mamudzu avo, ende mama ndozvavanoita kana paine munhu munyowani vanobva vatanga kumutrita zvezverafu zvekuti munhu iyeye haambofi akawana mukana wekuti ange achigara navo pasi. Iye nguva dzake zhinji anenge achitongomhanyiswa namama, ende munhu iye kuzoona achizonorara mukomanashi munhu iye anenge asafa. Inini zvangu I refused all of that to be treated like a princess, because paya kana tichiona ZWorld mama ivo vanenge vaine tuma massage oils twavo, then iye munhu uyo anenge achitishandira panguva yacho iyoyo anenge akagara pasi but padhuze nemakombo amama, then over atanga kuvapa massage. Tichiona ZWorld, my little sisters, they love this, but inini I hate it with all of my heart. Vanozviitira kuti munhu uyo ange achineta kusvika pekupedzisira. Gogo ava vanoti musi wavakazotengerwa night dress nemapijamas namama vangu ndopavakabva vazotanga kurota vachiita bonde. Ivo vainge vachiti hanzi ndakatanga kurota murume wangu achiuya kwandiri achiita bonde, sezvo murume wavo uyu gogo ava ainge akasoshaika kudhara. Hanzi sekuru ava pavakauya kuhope vakabva vatotanga kutofara kuti murume wangu wandifunga, ndokubva vatanga kuita bonde. But nekufamba kwenguva ivo vakati vakazotanga kuburitsa discharge yainge yakazangana ropa nemvura nezvimwe zvainge zvakaita white, ndopavakatanga kurwara. Saka pa 5 months apa ivo 5 months dziya dzakazoti dzichinopera, gogo ava vainge vava kuti kana vakasimuka paya vaibva vanzwa sekunge painge paine munhu ainge achikweva chibereko chavo zviya zvekuvarwadzisa. Ndo pavakazongokaruka vadzingwa namama nadhedhi vangu vachinzi watibira mari yedu. Asi chakavanetsa ndechekuti ivo vakati vadzingwa kudaro, then ivo mama nadhedhi vakabva vazoenda kubedroom. Pavakadzoka vakabata bhanduru remari ndokubva vazopa gogo ava, vakavapa $1,800 vakabva vati even though makatibira mari, we just feel so sorry for you, chitorai mari iyi mukwanise kunotanga chibusiness chenyu. So gogo ava ivo vachibva pamba pedu vakangoti zvimwe kuda ndiye Mwari angoitawo kuti vanhu ava vange vachindidzinga at the same time vachindinzwira tsitsi. Ivo vakatoti ndakatombobhilivha kuti zvimwe kuda mumba omu mune munhu akapinda akaba mari, because baba vangu mukoma vane mari. Munoziva kuti vanhu vane mari, my dad has a lot of money and he does not even care how he spends his money, because mari inongoita sekunge inongonaya so mumba
medu. Even if you steal anything from him, you will be surprised kana vakazotokubvunza kuti ko mari yangu yandasiya pacoffee table apa yatorwa nani, because vanongogara vaine mari yakawanda even motikari mavo. So this always surprised me kuti ivo dad vangu nemari dzose idzi dzavainadzo, how come vachizongoti ivo vanenge vabirwa like 50 kana kuti $60 isusu tichitombovavhara mari dzakakura kudaro. Saka gogo ava vakabva vazobva pamba pedu vachizodzokera kwavo kuHopley uko, but the situation got so worse. Ndokubva vazodzokera kumusha. Vakati vachinodzokera kumusha hanzi vakabva vazoendeswa nehanzvadzi dzavo kun'anga. Then n'anga iya yakabva yatoti matoita mistake amai. Ivo gogo ava vakabva vati mistake yei, ndopa vakabva vazoudzwa kuti mari iyo yamakapiwa, mari iyi inopiwa wose uyo anenge ava kufanira kuti ange achienda kunofa. Saka imimi kutoshandisa kwamaita mari iyi zvinoreva kutoti rufu rwenyu rwatoswedera. Vabereki vangu they are so cruel. Mari iyi yavanopa mamaids avanenge vadzinga imari yekuti vanhu ava pavanonofa hama dzacho dzikwanise kuwanawo pekutangira, as in kutengawo box nekutengawo zvinhuwo zvinozodyiwa parufu ipapo. Gogo ava she was fortunate enough, but n'anga iyi ikabva yati handichakwanise kugadzirisa zvimwe zvacho because hanzi chibereko chagogo ava chainge chasakara chava nemaburi. Ndokusaka vaibuda discharge inenge ine zvewhite. Hanzi zvewhite izvozvo zvainge zvichitobva pazvinyama zvakasakadzwa nesikarudzi yechikwambo chababa vangu, icho chinozvichinja chobva chaita like munhu iye uyo anenge achidiwa ari pamoyo namaid wedu anenge achitishandira panguva yacho iyoyo. Kana vaona kuti chibereko chake chinenge chasakara, vanobva vazomudzinga munhu uya obva azongoenda. Gogo ava vakazoendeswa kuoperation mushure mekunge mari iyoyo yagadzirwa kuti ikwanise kushanda isina ma-effects. Gogo ava pandakasangana navo vainge vachitoti kamari kakasara ndo kandakazoshandisa kuti ndinge ndichitanga kamusika kangu aka mwanangu. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyu so young, nezera raainaro, sure to experience all of this stuff. Mwana mudiki akadai so. What a sad story, what a sad story. Zvinhu izvi pazvakaitika mwana uyu she was in form 3 ndo pazvakaitika. So young yet achiwitnessa such evil acts in her life. Kokuzoti musikana wako webasa uchiona ma-Zeaworld ndo ma-Indian movies, then iwe ubva wati musikana webasa uyai mugare apa sisi, then ubva watanga kumasajiwa makumbo nemusikana wako webasa. Akomanaka zvakangooma hazvo vedu we.